Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds you well. Now, I know sometimes people get tired of hearing these stories over and over again. But I would like to assure you this. Sometimes we just have to keep on fighting, and we must never give up. It's out of talking about these issues that is no so that when we manage to fix things in the country, we will know who stole what and exactly what needs to be done for the country to become operational again, so that all Zimbabweans get to benefit. Now, we've got people like Tungwarara. Munano quota bow, kutila bow, and more than 15,000. Mukatarisa prize yakakotwa jura ore pa State House, munopera simbai. Mari dzavanoita ipapo, maprofit avanoita ipapo, ndo amunoona vana vavo vachibuda vachitaura kuti nhasi ndaita shopping ye 10,000. Fambi dzavo vana ananyasha afia musavengana. Vane vachienda vanochunwa mhino kudai. Vobviswa mapapu aya mbabvu idzi, dzimwe nyama dzochekwa dzoitwa sei. Taxpayers' money that was supposed to benefit Zimbabweans by buying mishonga muzvipatara, kugadzirisa road, kuisa Wi-Fi in rural schools, and making sure the nation suits global standards. We've got people like Kudakwa Shetagwire. Kudakwa Shetagwire anosvika papoint yekuti mota yese government ndiye anotenga. And munoziya kuti zino rinoiswa nevakomana vayo yandere kumedza homwe yenyika kwete zvekutamba. And still people decide to keep quiet. Myself, I will never keep quiet. I will never keep quiet. Because tese tikanyarara, who is going to expose the rot? Who is going to expose these people so that people know kuti vanu ava who are harboring presidential ambitions, makava, they are not there to uplift the nation but rather to plunder it and destroy it. Tagwire anotenga motikari dzearmy, kwese kwadiwa mota dzehurumende is they going to buy. Voisa zino, can't we in my institutions esaya mune ma procurement boards arimo that were supposed to be doing these things? Chino chinofanira kutengwa $2, you'll find it chakutengwa $25, and you tell me kuti nyika ine kwainenge ichienda. Wotarisa maitirwo anenge achiitwa zvinhu muhurumende imomo, chiziyano chacho zvobva zvati chipfambi, vanhu vari kuiswa muzvigaro, whether vanatatenda mavetera, hapana politics dzegotsi chete. Mavetera kumubvunza kuti artificial intelligence chii, explain to the nation, hapana chinobuda. Politics dzavo ndedzemakuwa nekusenzesa gotsi, and you tell me kuti Zimbabwe ine kwainenge ichienda. We've got people like Temba Mliswa, vanhu vane vachingosenzeswa. Nhasi unoyo Temba is used as a parallel structure, oshandiswa come here destroy ningi. And you see, opu wakamari nekamotikari onzi toda to destroy General Chiwenga. And you see, opu wakakontraktika oita ona zvaramba, uyo akutry kuataka George Charamba zoramba. Secretary for Information, Christopher Mchangwa, anenge ari zi omboti senzeswa manhize obva atsvetwa. Temba ombonzi imborowa, Temba achinzi chimborowa zvoguma futi kotorwa futi rimwe sasikamu rosenzeswa konzi Jonathan Moyo imboita basa ogurirwa futi kamari. Mari dzese idzodzo nditaure dziri kushandiswa kuita character assassination kuvanhu vasina mhosva. Dai dzaishandiswa kushanda muzvipatara tingadei tiri papi nhasi. Zvikoro zvingani zviri kumaruzevha, vana havana uniform, vari kuenda netsoka, Wi-Fi hakuna. Yet curriculum inenge iri based on researches anenge achida internet. Dai taisa ma-Wi-Fi hotspots in all those areas, dziri kuma-rural areas, nditaurei kuti tingadei tiri kureiza such brilliant leaders vakaita sei. Izvi Jonathan Moyo anogurirwa mari yekunzi aite document re-BBI rekuwedzera term extension, suspending elections for 10 years. 10 years muchitungamirirwa namavetera. 10 years vanatungwa rari president, special president advisor, achiita confusion dzake nechihure chake nana afia musavengana. Diva munoenya achiramba achiba mari zvavari kuita izvozvo, achipanana madhiri enjoying. Nyika ingatakurwa nemunhu 1, nemaambulensi emunhu 1. Zimbabwe yese tatadza kutenga maambulensi edu senyika kuti abatsire vanhu vedu. Uori huri kuitwa nana Diva munoenyi kudiscovery ambulance, vachipanana mashares nema elites.
Mashes here, then they use that influence and that connection which they have to steal money from Harare City Council, to steal money from the government. Mona ambulance, yet our government can do all of that by themselves. So we need to be careful and expose these people. Don't celebrate these people. They are up to no good. They are not there to uplift the nation. They are not there to bring any meaningful contribution to the nation, but rather to destroy it. Ma industry mangananga de avurwa ne mari ziri kubiwa newa now. Mona ono achifamba ziri convoy kudai, and you celebrate such people. Cry, my beloved country. Shinura yako mana vurai maziso. Nyika iri kubiwa hii. Muna mchisekera wanatemba mliswa wanu harupi wamarunzo wa destroy the General Mkwanazi of Zimbabwe. Mpanima hopes edu kuti this person is going to save the nation. Wona ikurura kurukuita mapurisa. Ndiwo une nhamo yekutenga mutero, ndiwo osungirwa zvinani basa rese. Iwo mota dzavo hadzitererwi, hadzibhadhari mutero, hadzibhadhari matogetsi, pama roadblock havasungwi, vosiiwa wakadaro. Apo ndo vacho vari kuba mari, and they are not being taxed. Tosvika ipindudzei. So what we want is we need a mindset renewal at national level. We need new leaders that care for the people. Ma MP esa akagurirwa muchaona kutanga kumuvha zvima motion zvakadhakwa muparliament zvekuti term extension iwedzerwe, while as the people are suffering like this. Dai Zimbabwe economy yayo iri kushanda, mungadai musingaoni zvikwangwani here mumarokesheni mamunogara umo zvinenge zvichiadvertisa KFC, zvinenge zvichiadvertisa mabhoo, zvinenge zvichiadvertisa makambani echingwa. There is nothing mumarokesheni imo, because hakuna mari munozikana kunzi varomba hamuna chamuri kubuditsa munyika. You are not being considered in Zimbabwe. But mabillboard anonozara kumadheudheu kune kuchigara mbavha dzine dzichiba mari yenyika. You are treated like second-class citizens in your own country, and you think it's normal. I will support General Chiwenga with my life. Why? He's speaking against corruption. He's exposing the rot in government and that which needs to be done. He's speaking to people, telling people the vision which he has. And for that, he will always have my vote. He will always have my support. And if it means I will die for supporting that man, so be it, it's fine.